Muka huru muri guru. Takatiza. Ndimika mune uturu. Pakatete apo. Mukumbura. Wauya muti mukuru. Zambia. Muka huru muri guru. Takatiza. Ndimika mune uturu. Pakatete. Mukumbura. Nyangatayani, nyangatayani, wauya muti mukuru. Zambia. Muka huru muri guru. Takatiza. Ndimika mune uturu. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Vanokwanisa kukwana wambogara. Mugara imi, gara imi, vanogara imi baba, mugara imi. Ndogara. Gara imi baba. Ngagare baba. Tanga mapinda. Tanga Mbona mapinda. kupinda moyo kuseri kwedu. Makwana ndi. Mamugare ba. Nashi. Uyo anazo break Mugare. Imusebele mbuto. Mam, gare kudai. Tambalale. Ah, gare ko kwetu. Sebera ikoko. Sebera ikuto. Semera ito. Semera ito. Ngatise moko kudai. Bashi bashi. Makadi makadi. Fara. Ulitani kunchokedwa. Kwakadii kunobviwa? Mabwera lero. Mauya nhasi. Mutiregerere na kuchemeredwa. Mutiregerere uno kunonokerwa. Watishoi ampatalini unaifereka. Ivava vemidhia vangoshanda kuna sekuru Nyangatayani chete. Vanoenda kwakasiyana siyana. Vanotora nezuva ravanouya kudare. Wabweresa mfuto. Vauya nayo mvute. Masando ako. Kusandacho. Sanda arimo. Arimo sanda. Ndani. Ndiani? Ngwele kusunga moita kumira muri baba. Ufa. Ufa. Wabweresa. Abweresa sekuru. Wauya nazvo. Ndauya nemvuto yangu iyi. Ufuna zvimare. Uri kuda kuti Eh, zvipere. Ndazvipera sekuru. Chadidi. Shuwa. Chokwadi? Shuwa. Ndazvipere. Eh. Ndazvipere. sekuru. Akazocheza nawo. Madzimai vataura navo here? Eh, takataura navo Wabweresa mutani. Makataura kuti sei? kuti ngazvipere. Yembo adalala. Ivo vakati chii? Vakati eh, ngazvipere. Akufuna zvimare. Vada kuti zvipere. Eh, vada kuti zvipere. Eh. Vada kuti zvipere sekuru. Akatayana nawepo wekawo kana kuna antu atipo. Vakadarira kwamuri vakataura kwamuri mega here kana kuti vese ava vachinzwa? Ah, vakatouya vangu vasara kumba. Vakatouya pano Ine pakano. ndikuyamba kuyapo ale vachirera nawepo wekawo isira chipo. Ndizvo zvavakutotaura manje vamwe vavo vachinzwa vari muno. Ndokuti tangopinda mudare nhasi navo. Ndikuyalini munhu mdzukuru. Muri panja ndalaya mwachezera nambo na ngazi mshonesana. Eh, eh. Sekuru vakutaura kuti kwete muno, vakutaura kuti muri kumba ikoko makambotaurawo here kuti nhau yekuti zvinhu Panja zvipere pakwera mu- kana panze apo? Eh, ndakataura Vachezera? naye. Mataura mese? Ndakataura. Mataura mese here amai? Akazi. Mataura mese. Ngani lero pano daibva kune. Nhau yakatsanangurwa pano wakainzwa here kana kuti hauna? Ah, handina kusipinda munze mangu sekuru. Daira nkhani yakupata ufiti mnakuwe. Tikutaura nhau yekubatwa kweuroyi pana baba varume Patazine newe vako. kuda kupata palibe. Kubatanidzira nekwauri iwewe wakabatwa usipo. Ndiye badala muchemere nebo iri mumbano mpepo. Ndo pawakashedzwa nekuti mhepo yacho iri pauri. Ndiri kuzinzwa sekuru. Zvifuna zvikonzero zvimari zvese zvikupasa vana mpepo zakuipa izvi. Tinogadzira zvese zvipere zviri kupa vana ava mhepo dzisina kunaka. Aya ngazvipere sekuru. Tombozvida kana. Uchitaira nandimonsene wewe undotaira Mukudaira nemoyo unoda here kana kuti kungodairawo zviri? tengere chiso. Nomoyo wese sekuru. Titoro banga. Zvakwino zvimachitika zvimukhala kumuchita. Zvakanaka here zviri kuitika pakugara kwamunoita? Hazvina sekuru. Kumbaja vana munhu. Zvakwino? Kudya vana vacheche zvakanaka? Hazvina sekuru. Iwewe mamunawe naporuchita zvakupusa una ini wabva. Iwe murumeyo usaite zvekupusa kuna sekuru. Ngika nembo ateni nkuonesa. Unotemwa nyora kusvikira chokwadi wazviona. Ndakupatana nampodi kupodza chitana nzodzo. Kana wabatwa uroyi unenge wabatwa uroyi kwete kuzoita zvekutamba. Zvakati auya bwerera chani. Kwete kuzoita hasha kuti ndavaingeya. Aiwa sekuru hatidaro izvi. Handidaro sekuru. Handidaro. Ngika nembo. Unotemwa nyora muzukuru. Handidaro sekuru saka ndakavadhunda. Uibe uri ati ufuna kuti zvimare. Handiri kutaura tinoda kuti zvipere. Ina kuti zvipere sekuru. Zvimare tani ukeka mukadzi palibe. Zvinopera sei uri one amai pasina. Weka muno. Ise baba. Uri weka zvimare tani mukadzi palibe. Zvinopera sei muri one amai vasipo mukadzi venyu vasipo. Saka vauya sekuru ava. Saka vauya. Udza basa mnando kwatenga kuti bwera tani. Aiwa. Hauzopa mhosva vakavatora here? Aiwa handimbopa Kuti mhosva. sei vakavatora? Mzukuru. Muzukuru. Ine ndibadzira zvakukumbuka wabva. Sekuru vanoziva zvauri kufunga. Kare pamwe Wazvinzwa. bazviziva zvakukumbuka. Zvaunongofunga mwoyo mako tateguru vanozviziva. Ndibadzira. Ende vanozviziva. Unoziva here? Havangangoziva zvavo but inini aiwa ipapo handibvunzi. Kuti tiuye kuno ndini ndakati tiuye kuno. Shabwe. Eh. Mwakhala mulibe bzinthu zvakumbwera nabzo. Munyamula ate kumwi. Machi mwakhala mwakunyamula ali kumwi ndiye mudzayang'ana pagamento. Hanzi kana mauya musina zvinhu Gasa zvinoshandiswa pauroyi hwenyu kana pasina apa mune makutoti takura kunopinda mukati memusha wenyu motitsvagira mari fuel yemota tosimudzana kunopinda musha menyu. Mwakhala mwabweresa nchosa. Kana zviripo tateguru vanobvisa. Palibe lero ramuka lero ate kumwi. Pasina tosimuka toenda kwazviri zvinhu zvonobviswa nhasi. Ndizvo? Tikuwirirana. Ndiri kuzviona sekuru ndiri kuzvinzwa. Tikuwirirana here meso? Ndiri kuzviona. Ndine ndikudziona wewe mwana chiro kuona mbuli yako. Handi ndikuzoona iwe muridzi wacho hausi kuziva. Wakhala kulani ndimwe mukudziona iwe mwana chiro kuona mbulini. Iwe muridzi wacho hausi kuzvionawo. Ndikire basi. Ndiye mvuto yache. Ndiyo mvuto. Sando wacho mbakhomesa kuno. Sando wacho Tsotsola swa. Saga racho iri. Ndakudzala kumwe kusvikakhala nchirombo china moyo. Nemaondera makaita dzakagara zviri zvikara China moyo munochitata. zvipenyu munoita sei? Pasina mbomasi. Akuchosa vafuna tiyanganisise tinsene kukwina. Takuchikumbira kuti pakubviswa apa tese tise pfungwa dzedu pamwe chete nemaziso edu pamwe chete timboona basa rurapa. Mabwera namapashita aya pasho vapompano pano munango mupasa. Kuya kwamaita nemabhegi aya pane mukomana wepano here abobatawo mabhegi enyu? Mweka. Ndimi maanawo. Rumari mweka. Ndimi mega marongedza mega. Pakanaka. Zvikakumana munzabziziva. Idzi hembe dzakasangana munozoziva here kuti ndedzawo ndedzawo? Zvakakumana munzviziva. Kana zvasangana munozoziva here kuti idzi ndedzawo ndedzawo? Idzi dzakasangana kare. Oh, asi munozoziva. Ndikureva masaka aya akakumanisira munzadzisa zvangana zvangana. Vakutaura kuti masaga ese akasanganiswa kuhembe munhu anoziziva kuti idzi ndedzake here idzi ndedzake. Dzakasangana. Iri ndotsagara rakanamhambe rakasangana. Uyu ndiye alibe maso. Ava ndivasingaone here? Muite munchosa panja muno. Ndinavaburitse panze. Nzaniseka pakutava. Ava nagogo ava. Nzamunisa pakutava. Kana vanotswa vanogona kumira zvavo kunze kwedu. Nagogo ava. Awiriwa. Navari vangu ambo. Naava gogo muchembera. Ngabude panze. Ndirakarira panja ndu. Gogo. Uya. Garireni panze baba. Ndaika matsidzi mwesene. Ese maesa matsito anditi. Chokwadi. Kana muri kugweresa ntchito yanu omweyo. Kana zvisipo pane pasina handiti? Eh? Chokwadi tikuziva sekuru. That's it. Kutoresha. Chisu chechi kidogo. Zvendese izvo. Namba tukumani. Chirombo. Pane chirombo. Hanzi mune chikaro. Ana vaivhura ito. Titetere. Tichosereni banja. Tenga sakai. Munza taika rini bwino bwino muno. Hanzi mune chikaro. Saka tiende panze pakachena. Tingatsikidzane mu. Alright. Dada, Wanzi saka rakakwadza nekutakwa rairi masingaiti. rimwe. Ngaitodaro chu. Oh, vatisake. Budana panze. Nairi na sandra. Nairi. Nemvute ngazviende panze. Nesando. Nemasaga ese. Hai. Sake. Ngatibude panze, ngatisimuke tibude panze titevere. Pamusoro, pamusoro anoma. Vamese panze apo. Ambai, ambai, ambai. Ambai. Pandorere uku. Anyira mtsoko. Mugone kuimba ira sikana. Mubve hapo. Mamhepo imba. Mboli dzaimbira. Pane pavharo here muzukuru? Uri kuzviona? Wenza sake. Wenza sake. Tenga mbadzi. Atorai demo. Demo. Napodu manga. Tenga mbadzi. Angasunge. Torai demo. Demo. Ungotema. Enda. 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 Pamwepo. Ipapo. Ipapo. Gadzika pasi. Sundukano. Aiwa musundukai. Yatere, ukuika mwana. Amanga. Zadombo. Asunga. Sunga. Sundukai. Ika. Tema. Dambuka dambuka sekuru. Mbira ngadzicheme. Mzukuru. Mzukuru. Ndiye sando umbaphatisa ntchito. Ndo sando unoshandisa basa iri. Mamuyang'ana uyu. Mamuona here mzukuru? Sando yadamana naye mbumba yache. Sando iyoyo ndiyo yakaparadza mhuri dzake. Kuita kalombera ambo matemo kapfura matemo. Kunorombera kupfura matemo. Na mvuto. Nemvute. Utenda umpasa imfa mbumba yache nsoro. Urwere unokonzeresa rufu mudzinza rake kutemwa nemusoro. Nama. Inawe kunyepere. Mpasa nsisi. Inawe inopisa tsitsi. Amfunika atandizidwa na kutsudzulidwa. Andototi abatsirwe asunungurwe. Kumulekera muda umwewu ni nkhondo yaika mukati mwa banja. Tikamuregerera yakadai ihondo yaanenge atoisa mukati memusha. Kukhala na mbobo muda umwewu. Kugara nembobo type iyoyi. Yantemera kuodza. Temera kuodza. Akatema ko iye achita ngati wamenya na tsando. Akatema go iye abva atanga aridza sando. Palibe ne video kuoneka. Hapana kana chikubatika chinooneka. Kuchoka. Hapana kana chiri kumboitika. Mara mbumba basi. Kungopedza vana mhuri. Mzvakuipa mapatepate. Zvakaipa kubata bata. Nikutsumura nini mwe yeka nemwepo mwensene mulipo pano kutsumurani mweko. Iyi nhau haisi yababa ava chete inhau yedu tese tiri panapa iyoyo kubata bata kwakaipa. Mabvi musandukira. Mangwana zvinokupandukira. Mzvira nani? Musaya. Unozozvita sei? Unotambudzika nazvo. Muda ngati mwewo. Zvinopedzisira zvaita ngeizvozvo. Ulibe vana dayanganuka. Pasina vana, pasina vana vanotoziva kuti rega timbofamba munopera. Tamangirano geresha. Endai kuchechi kamunamati. Kwete izvi. Zvakuipa izvi. Zvakaipa zvinhu. Unodzongana maso. Munovhiringidzana maziso Anangwa kutadza kuona lini kuona. apa? Vamwe havasi kutoona izvozvo. Fiti uchida kupasirana. Uroyi hwekuita kutambidzana. Mupasa manyazi. Munonyadzisa. Zvakunya zvimwe izvi. Hazvisiri izvo izvozvo. Yamuna mvuto iyi tipite nayo ngati mwewo. Nyama kwenje, nyama rembo. Yamuna mvuto yacho. Chosa nsaka. Bvisa musaga. Bvisa musaga. Zanai kuno. Vida mwe. Zvine musoro izvozvo. Zvakaipa izvi. Lero unondifuna sando iyi ikome wepo. Nhasi unota kuda kuti sando ichitema iwewe. Ubve kwa kwashi. Wombonzwa kurwadza kunoita sando iyi. Ndibwezere menyu wepo. Urati dzorero here imbokutemawo iwo. Ndakanire ndakanire suma. Bvunza vakomana apo. Tabo. Iwe nzukuru. Nayo mzukuru. Ndiye vida mwe. Mbakhala na zvimwe izvi. Ndo musoro kuronga ikoko kugara zvinhu zvakadaro. Aiwa hakuzi sekuru. Zvakwino. Zvakanaka. Hazvizi sekuru. Pana mwangu abwera kumuidza kudza kuikira zvintu izvi omwe abwera muda zvinyamura. Pane ambosvikawo here kumusha kwenyu kana kuti mauya mega makatakura mabhegi enyu aya? Takaya tega pana mumwe atakura. Mwaikiriwa? Kasi maisirwa? Aiwa. Zvakuipa. Zvakaipa. Ngamboti uzvibwezere izvi. Hazvidi kudzokeredzwa. Mwakama matibwezera ndiye pamudzati mupambane nadzina yaine nyanga tayani. Kureva kuti tayani bzvi zvakuipa bzvi. Zvakadzokeredzeka zvakare. Ndo vanozotaura zita rasekuru nzi sekuru nyanga tayani. Munzapambana naine nekutaisana. Munopikisana navo zvechokwadi. Akati kuzinzwa sekuru. Nyama mwana achi ndaichita tani. Nyama yemwana uyu yakaitwa sei? Nyama mwana chiunda. Nyama yauyu yemwana uyu yakaitwa sei? Ah, handizive sekuru ndikaitwa sei. Iyo nzukuru. Naye muzukuru. Sekuru. Iwe kodadya chani panyama yemwana? Iwe wakadyei panyama yemwana uyu? Chawakadya? Ndawedzi, leo atifuna kuimana nkati. Tinoda kutaura nawe inopera. Ah, shuwa sekuru zvinhu shuwa sekuru zvinhu zvaitika shuwa ndaingozotowa kuhope ndichingopiwawo nyama ndichirongorotowa kuhope sekuru shuwa sekuru zvakaitika shuwa. Udapasa wewe nyama ipo. Wakapiwa nyama ipi? Yakuziva ndakapiwa iyi. Ndakatambidzwa gungu. Munekechiro wa mwana udapita kamuuza au ulipi? Muridzi wemwana makanomuudza here kana kuti hamuna? Ndakamukurukira mukoma wangu ndizvo zvandikusangana nazvo kuhope ndichingoro kumutsiwa kuhope ndichienda noroya ndichitambidza nyama nyama yemunhu. Nyama yacho ingire igumbu. Ankusambani. Anokumutsa ndiani? Anombokumutsa here ndiani? Kuchita manyazi ka ndiye ntsiku yakumaramara kankhani. Haisi nguva yekunyara, inguva yekupedzesa nyaya. Nhau ichichena zvinhu zvifambe nenzira dzakanaka. Ankusambani. Anokumutsa ndiani? Paunorota unomutswa nani? Ah, ndinenge ndichingomukawo sekuru handiziva kuti anondimutsa ndiani ndinechingoendesawo kandisingaziviwo bhozi izvo zvinhu handaziva kuti ndikuendeswa ku ndaingotambidzwa nyama yemunhu Andakupasa mwendo mani. Akakupa gumberero ndiani? Akakutambidza gumberero ndiani? Ungaripire nyudze muntu adakupasa. Ungatadza munhu akakupa gumbo. Naye ungamutadze? Musandi apawana nemi. Ah, zvitamutoziva ndapiwa chinhu chinanenge. Nemwe vadabwera sekuchipirika riwe kuti ndadya mwendo adarira ndapasana. Kanowo pakauya achikuudza iwewe kuti inini ndapiwa gumbo. Akakuudza kuti ndapiwa nani? Ya, ichokwadi akakurukura vakanditi mukoma ndokumbira rego ndiregererei. Pakufa kwemwana wenyu akauraya ndimama ini ndakapiwa gumbo. Ndora ndakadya chete pamwana wenyu. Asi akauraya ndaamai. Apa lero unokuponda ponda chani. Ko apa nhasi kunyadzisa chii kutaura chokwadi? Ine ndifuna ndimare kaniyo. Sekuru varipo pakupedza nhau iyi. Dambudziko ripere zvinhu zvifambe nenzira yakanaka. Kuna uyo wadapera udarira. Kuna uyu waukaurayira mwana wacho makataura. Mtsvakuipa tumwezvo. Inhau yakaipa iyoyo. Iwe nzukuru. Iwe muzukuru. Kunama kwacho. Ari kunyepera. Mimi sekuru neni ndisingazvizive kana kana ndikazvimwirwa kuvabereki vangu kana ndikazvipihwa nani handisingazvizive. Ai uyu kurati iwepo udampasa mwendo kunama kwache une. Hakunyepere kuti mimi makamupa gumbo ari kunyepa here? Eya ini ndozvandikuti kuna sekuru ini handipano zvandiri kuziva. Kana ndaimutswa unoambuya vangu vaindimutswa inini hapana zvandinoziva. Kana ndikazvipihwa naambuya vangu kana naamai vangu kana ndinani handizvizive sekuru. Munofunika nembo. Muchatemwa nyoro azukuru. Dzokusiya ufiti. Handizvizive kuti Dzokusiya mhepo dzouroyi. Uiko nembo. Muchatemwa nyora. Mukusambikirwa. Muchagezwa. Mutakuipa zvimare. Zvakaipa zvipere. Siyani moda umwewo. Siyai zvinhu izvi. Kukusiyani moda umwewo. Kukusiyai makadaro. Zvinchita ngati mbwasi. Zvinoita kunge chimunya. Mbwasi. Yongoshipirika zvinhu buri. Zvinoita kunge mbambaira. Kushipirika mbambaira, kushipirika. Ndambe. Zvinoita kunge mbambaira. Uzikumba apa. Mazi kubwera ampukira. Wakadzichera. Mazi kubwera ampukira. Panongonaya mvura dzinopukira. Wakadzichera panonaya mvura dzinopukira. Zvinoda kubvisa nemudzi wese. Zvimare zvimare. Zvova zvapera zvapera. Kare palibe pomwe mbeu imwe. Hapasisina type yembeu idzodzo. Kupotera aseko tatambura kushaya kukwira. Iwe bai mwendekesero banja. Iwe baba kudzomusha. Sekuru. Mwekumbuka tani leo tutakumalizira ndifuna kubva. Wafunga zvipi? Taura zvokupedzisira. Sekuru vada kunzwa kubva Aiwa kwauri. ndoda kuti zvipere sekuru. Ndoda kuti zvipere. Mzukuru ukakufuna uchese na uchese. Eh. Ndoda kuti zvipere sekuru. Muzukuru, kana une zvokubvunza bvunza sangana nemhuri. Palibe for sure. Eh, ndinotanga nemi samusha eh, nhasi ndikuona makagara nemhuri yenyu ende mune vamwe vari kumashure kwenyu nevamwe vari kuona chidzidzo chamunoda kupa kune vese vari kuona ndechekuti chii panhoroondo yese yaitika kubva pamakapiwa mushonga uyu Ini ndangoti chete kune mhuri yangu izvi hazviitwe izvi. Ini kana ndakazviita ndichiti pamwe hazvipinduke. Asi shuwa mushonga ndini ndakabata. Handirambi sekuru. Eh, saka ndingoti kumhuri yangu mazvoona izvi. Hazvibatwe zvinhu izvi. Zvakaipa. Ndomatauriro angu andiita nemhuri yangu. Eh. Ko kune vakatisiya ava vamuna kana mashoko here enyaradzo amunoda kupawo vamwe venyu sezvinhu zvakaitika kusaziva? Aiwa, ini ndinoti semwana wangu kutaura kuti mwana wake akadyiwa kaya. Ndinoti mwana wangu ruregerero. Zvinhu kana taka zvakaitwa tisingazvizive, ngoti ruregerero mwana wangu zvinhu zvakaitika. Ukatenga udatenga rudzarini? Pakutenga udatenga rudzarini? Hanzi kwakatora kuzive here? Aiwa, ini pandakatora mushonga wangu kuti ndiite basa rangu iri. Ini ndaikuziva. Smart man. Smart. Smart ndiani? Eh? Smart ndiani? Smart mumwe munhu zvakahana handa kukama. Kodini udatenga? Eh. Ndiko kwakatora. Ndiye akandipa smart. Kamushonga ikako. Achitike mari ake. Kuti midzi so tuviri. Eh, handirambe zvandikaita. Eh, zvino ndandisingazoti zvinopindura. Eh. Handirambe zvandikaita. Zvakanaka muzukuru. Eh. Zvakanaka. Vamara chese nawo. Wa une zvimwe zvauda kubvunza? Pamusoro sekuru. Ndinoda kubvunza mama. Mama. Makasimba here? Imi? Pazvo makadero. Aiwa, tiri nani. Ndanzwa muchibvunzwa mudare kuti makapei mwana. Ndoda kunzwisisa kuti imimi paupenyu hwenyu, pakurarama kwenyu, hamuna here zvamaiona zvaidudzira kuti pamusoro penyu makatakura uroyi? Inini hapana chandaiona. Hapana chandaimboona. Asi kuti kana zvaiitikawo ndikararawo ndisingazizivi ndichimutswa ndishuwa zvinogona kuitika asi pandiri inini kuti ndizizive kuti ndikuita chakati ndasingazizivi. Ndanzwa mwana wenyu achitsanangura achiti inini ndaiona kuhope ndokwandaimutswa saka imimi hapana kana hope kana dzaiuya dzairatidza kuti pane zviri kuitika. Inini hapana chandaiona. Mzukuru wakafuma achida kutovatora nekumogesa ndodo apa. Mzukuru taura nawo sezvairi. Wafuna achida kumoga moga nekumogesa ndodo nekuonesa. Hapadi zvekujamba jamba unopedzisa wazojambisa tsvimbo. Mwanache mwanache uyo ada kumanika kuone na usiku. Mwana wako uyo akawanika kupi usiku? Mwana wako akawanika kupi usiku? Handizive sekuru kuti akawanikwa kupi. Mwenseni ngudzani? Mese hamusati mwana wako akawanika kupi? Akauya kuseni kumba kani ndamboni pandinogara nepaigara iye akazouya kuseni achiti baba mwana uyu ndamunhongera uko kasangoko kwakuseni. Makuwa. Makuwa. Eh kumakuwa evana adiki ndozvaitaura iye. Ndokwakanokorwa. Kwakuseni kwakatora mwana wa usiku nomurume wake. Mweya kuzviziva. Akauya akatiudza. Imi hamusi kuziziva kuti mwana akanhongwa makuwa. Imi mamai. Kuti mwana akanhongwa makuwa hamusi kuziziva. Mwana akutora akanhongwa kumakuwa auya wese. Mwana ndigamu. Mwenseni ngudzani mwenseni. Mese hamusi kuziziva. Tese tozviziva sekuru. Mweya kuna Ndakatovaudza vese nababa vese vakagara kuti amai ndashava mwana mumwe. Vaigona kukanganwa. Apa kuna misira kudzidze mwata mwana. Kwapa unyepedzera Zvebweka tumwacho. Zvebweka Zvakakanganwika kuti mwana zvisho akasheka mumba akawanika kumakuva. Zvebweka tumwacho. Uzvikanganwa izvozvo. Ah, zvikanganwika sekuru. Mwekuna musonda mwe. Imimika murikuda kutamba. Oh mfuna ndikuoneseni. Kana kuti murikuda kuti mumbooneswa. Aiwa sekuru pamwe ne ndakakanganwa asi izvozvo haana kuonekwa kumakuva akawanikwa Weya ndokwera dzakuza. Ava vanongazokudza. Vakataura sekuru zvano mazuva nandatokanganwa nazvanga zvano mazuva. Nandakanganwa kuti ndiye musikana ari kutaura. Pamusoro isekuru. Imi mubvunzo wangu mama kwamuri futi wawe kuti kana imimi musina zvamuri kuziva maererano nezviri kuitika zvese izvizvi mwana akabva sei mumba achizowanikwa kumakuva ikoko? Handizive kumba kwavo kuti akabuda sei. Asi nhau iyi yese muri kuti hamuna zvamunoziva wani? Amen. Akafamba ega mwana kubva mumba kuenda kumakuva. Ane makore mangani? Mufuna tionesane ate tikudzuse chizimu chiri panapo. Uda kuonesana here mudzimu uri pauri ubude? Kudzuse chizimu chiri panapo chiri. Chishave chiuye chipotere. Ufuna. Totaura. Totadza kutaura nemi totaura Chiri neshave. pana vantu vazhinji nayo pane. Toenda panze apo. Vafumuke pana vantu. Munotaura panze paya. Mutifuna. Muri kuzvida? Handizi kuzvida sekuru kana chikashaiswa chishava chacho ndisingazvizive chinouya asi kani kwandiri handizive zvinhu chingaita zvingauyawo sei kwandiri. Iwepo uchida zvakudziva. Iwe zvako ndezvekuziva. Hazvi zvekunzi handizive Aiwa, kana kuna msina, kuziva. ndezvekuziva. Zvako ndezvekuziva. Wakava kuzvifuna nzukuru. Vesesa. Teerera unzwe. Wakava kuzvifuna tikubwezera mubwerera nazvo. Kana uchizvida Namba tikuyanga namba unongodzorera zodzokera nazvo. Namba tikuyanga namba dzedzvaikira iri. Usaone demo kutemwako zvanga zvichiitwa panze. apa. Zvafeseri kupaka. Hazvina kufa. Kubwezera chibwerera nazvo. Zvinongoenda semauriro azvaita. Uchida kakaswada nazvo. Musaite zvinhu zvekutamba nazvo. Wakava kufuna fiti ndikubwezereni mubwerere kumuyi. Kana muchida kudzokera, kana muchiri kuda kudzokera munzira yeuroyi, mongodzokera neuroyi hwenyu sekuru kudzorerai mongodzokera. Zvitsere zvina izvi. Zvese ukupai. Mukarodzana. Muende munopedzana ikoko. Chikumbiro Ai, ndifuna cheza namwe msikana. Ai, tinotaura naye musikana, amai. Palibe mhana yemhana palibe nekutukwana naye. Aiwa, hapana hondo inopera vanhu vasina kutukana. Palibe kunyosvana vantu vamwe. Pasina kudena, pane pasina kudenana. Vakava matukana dzati amonyosvana. Maona madenhana ka, mozati right, tadenhana manje. Msikana, Sekuru. uyu. Ai, wepo nemara newe. Yo ayo, anyara. Ndikubwezere ubwere nadzvone. Mudzorerwa moenda nazvo here? Amai, Tembo pana sinje vantu vacho. pane vanhu vakawanda. Zvinhu zvandinodzorerwa ndozvangu here kati ndozvababa. Mtsvano, iwepo namamuna. Ndezvenyu mese. Iwe nemurume wako. Kana wakatora wasina kundiudza hazvisi zvangu ndozvababa. Pawatatenga kuti uipe musa. Iwe pawakatora baba. Handizvizivi. Amai wakawaudza here? Ndakawaudza ini. Wakaita secret. Ndakangotora ndichiti kana ndakuisapa. Zvenge zviri zvinhu zvokuti Amwe anofuna inoda pite mukati. kuteya. Zowapisa teya. Nhau yenyu yada kunzi paiswe muteyo. Kupitisani kumteyo. Pajambo tsvimbo. Ya, chokwadi asi. Mari ini zvakusenzeka. Haingaperi zvekutamba Akadaro mukatibatsira asi. Kuchokesana karuma vantu. Tofana kumbobuditsana dikita tiri pamumvuri. Chokwadi asi ndo tinogara zvakanaka. Kurekerana zvakuferera. Nekuti kana pane vari kuti vane manguromera pamberi pedu asekuru. Zvakaregererwa zvakadaro. Takazvipedza easy easy. Soft so. Ah, hapana. Tikarere banje tipite kumteyo. Andogarira panze apa. Takupita pa- Tigadzirire kuenda pamuteyo. Wandikurekerera kupita panteyo nguyu. Acharegerera kupinda pamuteyo ndeuyu musikana. Wakupasa mwendo. Wekupuwawo gumbo zvake. Kurekerera tangu nteyo mupata mbufufuru. Ndava muteyo unozomubatirawo mahara. Iye akapiwa. Nkaramba yedu kuipitisa rini? Ava mai ava, gogo ava, avapinda. Nansimu wacho. Nemakore nesaizi yavo neeji. Imwepo mwenseni ndifuna mupite panteyo. Imimi mese pamuteyo. Funa kuonesana. Tinombonesana so. Fiti ungamari rini je. Uroya ufanopera Funa zvakareruka. kuwawa. Unofanira kuti upere uchirwadziwa. Udze kulodza ukachita nzako ukawawa. Woziva kuti aa kwauya mbiyako. Zvavaita mbiyako zvezvi aitorwadziwawo. Reka reka zvakufevera unoona ngati je. Wanzi aiwa regera izvi regera izvi unoona nge aa zviri zvinhu zvekutamba nazvo. Nteyo ndiyo mara nkani. Muteyo ndounopedza nenhau. Ndizvo. Ndizvo ka? Uku. Vazukuru. Vazukuru, ndizvo here? Iwe tsogoleri tupite panteyo. Ndinobva zvamutaura asekuru. Baba. Tipite panteyo. Topinda pamuteyo here? Pamuteyo asekuru ini handakuramba. Dai ndakaramba mhosva yangu ka, mai ndinoenda pamuteyo. Ipo ipi ndifuna kuonesana ngazi yako. Tinomboona amai ava. Aka mama yekanza akati amunangu alibe mamangu. Vakazosangana vega Oti mamise vanozoti awa anangowa imwepo atatu iwepo nsikanayo nkhalamba yetu kuseni awa nango inseni amami maniseni nagazi yako. baba musikana uyu nagoga vombosiya wakadaro vamwe vese mopinda panheki pamutemo Tangokuya kupana rini. Nokuti baba vakudaira zvinhu zvavakatsvaka. Mteyo ukapinda nguye ungupata ungupata basi. Anopindire pamutemo nokuti akapinda anobatiwa nokuti akuzvidaira. Ya ichokwadi. Chokwadi ndakadai ndakadai. Chokwadi ndabatiwa nekuti ndazvitaura ndakazvitaura zveshuwa. Anoendere pamutemo. Unopindisa uyo augara. Saka tipindise ava vari vanongoromera. Naimwepo murodzi wake. Nevamwe varuiwa. Mupite mese pamutemo. Mupinda mese pamutemo. Ini handizi kupikisa sekuru asi kutoti ini handizi kuzviziva zviri kuitika pandiri. Kana baba vakatora vasina kundiudza vakazvisusa pandiri haisi problem. Ini ndinongoenda sekuru hapana zvandikuziva. Ah, tifuna udza dzivembo si ukapita kunteyo kuunza weka. Ayi makaenda muteyo muchazotaura. Anza kwachibva. Vese ava vanonga kutora mavhidhiyo achinzwawo. Ini ndiri kubvuma mhosva ini handizi kuta kuramba kuti handina kuzviita asi kutika zviri kuitikawo ndisingazvizive sekuru asi kana makutondisa pamutemo makutondisa papunishment asi ini handina zvandikuziva. Unza rini wepo? Iwe hausi kuziva. Handizvizive ini. Kana ndikazvipiwa nambuya wangu ndati hai inini handizvizive ini. Wadzata nembambe yako rakosa. Sei wati ambuya yako? Ndati ambuya wangu ndowazata wangu ari pfiti. Ongorore. Eh. Ambuya yako. Ambuya wangu chavakazvara mai vangu vangu vari vapfiti. Saka handirambe kana vakandipa vari ndivo handirambe. Rega tikutsutsure. Vana muzukuru aiwa rega zvipere. Ndingakubasira ufumu pana vantu vasi. Hatite zvinhu zvakadaro unofumuka pane vanhu. Ndina mbuya wangu shuwa wangu ari vapfiti handivarambira mbuya wangu vangu vari vapfiti. Handivarambire pamwe ndo vakatondipawo ndisingazvizive. Kana uchipiwa usingazvizive ka haubvume kuti iye ndinozviita. Ndandini ndisingazvizive. Asi nhoroondo yacho hamuna kumboinzwa ndinoona makasunga dhuku rekuchechi. Hamunombosanganawo nazvo here kana tsanangudzo muprofita achingopfuurawo nepo? Tsanangudzo ndaitsanangurwa sana ndasingatsanangurwe izvozvo but ndangozi panongopera pamuri moda kusvikira kunzi murape handaiziva kuti kurapa kwacho kuita sei ndozvandaingopiwa kuchechi ngonzi moda kusvikirwa nomudzimu uranzi murape ndotsananguro dzasvika pandiri. Lero uno ine ndakubata ufiti wakanzwa. Nhasi uno sekuru Nyangatani vakubata huroyi muzukuru. Nhasi ufiti uno ndikufanira kutsudzura umari. Asi huroyi unoda kugadzirwa upere. Ndiye wakakhala kufuna kuti umari. Ndonge iwe nemwoyo wako uchida kunzi usunungurwe pachiga chehuroyi. Handizi kuramba sekuru kana ndikaupiwa ndinokandikutaura kuti ambuya wangu wangu ari vapfiti. Kana vakandipa uri ndo ambuya wangu yeye ina handirambe ndoda kuti zvibude kwandiri zvibve. Handizi kuzvida pa Iwe boda vote personal. Iwe wanzwa kuti wakapiwa nani? Hapana kwandiri kuziva kuti ndikapiwa nani asi ndikuziva kuti ambuya wangu wangu ari vapfiti pamwe ndo vakandipa. Ufuna kufika papfupi na chadidi uzungulira. Unosvika pachokwadi padhuze nechokwadi so wobva watenderera futi. Khalani banja. Imboendai panze apa. Imwe bana anangome mukumama mteyo. Mune vamwe mese muri kupinda pamutemo. Baba imi hamusi kupinda pamutemo. Uyu musikana haasi kupinda pamutemo. Vafo havasi kupinda pamutemo. Chose zvakufeera mudzangana tungati tudafeera. Huroyi wakabviswa zviri easy unoita kunge uri easy. Matonowawa. Zvinoda kunzi ubviswe uchimbonzwa. Ngachite tsitsi pakubaya mukachita tsitsi. Nekuti paiurayiwa vanhu panga pasina tsitsi. Ine nechite tsitsi rero. Nhasi pozotanga tsitsi. Ai. Hazviko izvozvo. Tifuna tionesane. Munoda kuti tatisoguru vanoda kuti muonesane. Chadii chakufiwa Nyangatani mamuna. Mozotaura kuti ah kwasekuru Nyangatani takabva neko aiwa kwekwe sekuru Nyangatani murume. Muda mumwe ah udafera ufiti. Makasiwa zvakadai so munoona ngehuroyi. Ne katenga wakapfava. Mutamanga. Katenga dzinangu mutamanga tangu dzinkhali zvakufeerani. Kana zvakanzi zvabviswa mabvisirwa zvinhu zviri nyore munogona kunotora zvimwe nekuti munoona nge huroyi zvinhu zvekutamba nazvo. Funa kuchosana karuma muri pantunzi. Munofanira kubuda dikita muri pamvuri. Mudzendere Nyangatani. Moziva kuti masangana nasekuru Nyangatani. Nenkhani yakunangisana. Nekuti inenge iri nhau yekuda kuti tionesane. Haisi. Sekuru shandai semashandiro enyu. Ungale wandimenya palibe nensozi yachoka. Ungatora kuti aa wandirova. Iwe usina kubudisa musodzi. Nekulira zvikubveka nanangu. Usina kana kumbochemawo zvanzwikwa kana panext door kuti wakandirova. Pankako lili mphanda pomwepo. Pane pasina kurwa ipapo. Kumenyaniwa. Haya pane pasina kana kumborwiwa. Apa ndiye tifuna timenyane. Saka rega timboita zvokuti timborwa. Khalani panje tipite mteyo. Sunungukai handi panze apa tichienda mumuteyo. Ndisati asunga sunga kuvhunza. Tada kuvhunza paurwere hwangu hwakabatwa mudare rino hwemudumbu. Nhau dzese dzichagadzirwa. Khala shoka idzo. Ah, Takapedza urongwa huri panze hupisa zvabviswa izvi. Ah, tinotenda sekuru. Mukonzero mwensena mukonzero. Mese munorapwa mese. Palibe neyo nesiya. Aiwa. Hapana kana hwana musara. Tibatsirei asi. Jesu tichabatsira. Nekuti nyaya iyo sekuru ndinoda kutaurawo. Amai ava vaitaura vachiti zvoniye murai. Eh, aitaura kuti akandinanga huroyi saka takafamba ndakasabatwa huroyi achandibhadhara saka panyaya iyo sekuru ka yatondisunungura nokuti ndaenda kuchechi ndichimborwarawo ndichibatawo zvandaibata saka ivo vaingotaura but ini handina munhu wandaiudza saka panyaya iyi sekuru mandisunungura. Mashika ukaendapo kwamfanani. Asi kwaendewo wasingawabatira. Ndaivabata. Nawe wepo weka. Kwete wewe wega. Akapata nsena. Vakomana vanoti wabata. Ah, chokwadi tese yakabata sekuru. Naini nampata. Nasekuru futi vavabata. Akalewa ufiti wale akamunamisira lini. Vaitaura kuti amai ava vane mhepo dzouroyi vanga vasinganyeperi. Vaitaura chokwadi. Mashipiko tifuna kuichemera lero. Saka mhepo iyi tofanira kuti tione tese nhasi. Imari imari. Kana ichipera vatopera rini? Nhasi. Nhasi pano. Hai chokwadi sekuru. Muzukuru. Muzukuru. Iwewe. Ava vana napoli kuchita chakumutima nawo wabva. Vana ava usavaitire godo kana kuvavenga mumwoyo mako. Nakauzombo wakaenda. Kwavaifamba ndiko kwavaibata, havasiri vaibata. Alibe maso yakuona. Ivo havana chavanoziva. Alibe nzeve dzokuziva tumwezvo. Havana pfungwa dzokuziva izvozvo. Mashupa profeta vakaenda akauziva. Asi kumachechi kwavaenda ndo zvavaiudziwa. Ne pabwera mupano ndipo tadira pomwe. Kana pawasvika nhasi ndo zvimwe chete zvakutaurwa zvatsanangurwa natateguru. Ndakupata basi. Kunzi aiwa mai mabatwa. Napoli kuchitira chakumutima. Musazvitore kusisa mwoyo kuti vana vandibata. Maprofeta lini amwewa. Ah, asi maprofita. Besi lini amwewa. Ah, dzisi n'anga idzi. Besi na profeta ndiye ambali aiwepo ufiti. Tangu yakuyangana kukuona ufiti ngati kukuona kwani kuchita lero kuti ndiwe chani. Maprofita nen'anga ndovanokubata kwete ava. Nekuti semabatiro awaitwa nhasi kunzi woda kubata uri muroyi Ndiye mapatiridwe unchiti. ndo mabatiro aunoitwa kumaprofita kunofamba vana. Bzireba chadidi. Ende vainenge vachitaura chokwadi. Naini ndabzira chadidi. Nanhasi tateguru vari kuzvitaura ichokwadi. Mzvakuipa izvi. Inhau yakaipa iyi. Lero unomwe uchita poipoi umwe mujera mwana. Mtsorini. Nhasi uno makuita kudzungera dzungera uyo akachirwa mwana hazvisiri izvo izvozvo. Kapasambo kumwendo mwana. Makupawo mwana gumbo. Mtsorini. Hazvina kunaka izvozvo. Kupasana nyamuna mwana na usiku vateye kungumakuwa. Zvinopa kusimudza mwana mucheche kuenda naye kumarinda nguva dzousiku. Bwino lini kumwezvo. Hazvina kunaka izvo. Tangurani alibe uchita usiku kusokera kupita kunyumba kwani chiro. Kusokera ndakupita kudindi usiku. Ko sei paakabuda pamba asina kuenda kuimba yomumwe munhu iye achibuda achinanga nzira yekumakuva. Tawa siya mwana. Kutiza kusiya mwana. Mtsorini tumwezvo. Hazvina kunaka izvozvo. Neine nisekerera lini tumwezvo. Nasekuru Nyangatani havasekere zvinhu zvakadaro. Kuonesambo nakhani weyo. Ndo pane nhau yekuti timboonesana. Kufundzisa vana ngono ufiti. Kudzidzisa vana vacheche uroyi. Mwana acho una ufamilia naye? Mwana uyu mune ukama naye here amai? Mwana wakwasa. Mwana womukwasha. Mafamilia. Mune ukama naye? Handina kuti pamwe zvaitika Ai ndisingazivi. ndikulea mwana ufamilia naye. Handina ukama naye. Hamuna ukama naye. Handiti zvaitika ndisingazizivi. Kana ndikazvipihwa ndikazvimwirawo kumukaka kwamai handizizivi. Asi inini kuti ndizive kuti ndikubuda ndikaenda kwakati asingazizivi. Mashirero ufuna ndikonese. Asi nhasi zvakanaka here kuti mudzimu wako ushedzwe wouya vose woona kuti zveshuwa unosvikirwa. Uri wega iwewe. Wotaura wega. Ava vakuteerera. Nei ndingakufuse rini ndikuti zvichiita zvimwezvo. Sekuru hausi kuita zvekumanikidza kana kuti chii ndoo zvoda kutoitwa nhasi. Ndifuna kuchichemera basi. Mudzimu iwe unofanira kunzi uye. Karani panje ndipise mutero. Ngatisimukei machembere timboenda panze apa. Ndikuenda kumutero. Apa mwana wakusimidere mamusiya kuno. Apa mwana akawanikwa kumakuva mamusiya kuno. Ari kumba kwababa vake. Musambike. Anoda kugezwa. Chosewa pamhepo idzo. Abviswe mumhepo idzi. Tinotenda asi. Kutodzidzisa vana vadiki uko. Zvakuita izvi. Ino yakaipa. Regai nomukomanda nteyo. Regai mupinde pamutemo. Wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri guru takatiza timika mune uturu vakateteakumbura wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri guru takatiza timika mune uturu vakateteakumbura wauya muti mukuru Zambia mukahuru muri guru takatiza timika mune uturu Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.